tinokunamatai Mwari wedu mukati mwedzino nguva tiri panzvimbo ino. Sewana wenyu wamakatenga nemutengo weropa, hakuna umwe pasi pezuva wakazviita. Vanhu vanotenga zvinhu nemari, asi imini makatitenga nemutengo weropa. Mukatotaura mushoko renyu kuti vose vakamugamuchira makavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Ndimi makamuri kuparidzwa pano kuti nguva yenyu yekudzoka yapedyo, asi tiri kutaura maprofita kusanganisa nanu ndechekuti prepare ye the way, Christ is coming. Tibatsirei Mwari, soko renyu radudzirwa mukuzara nemwana wenyu, achiedza unani hwese kutionesa kuti tinoita sei kuti tive vanhu vanomira vachiti I am now prepared for his coming. Help us to prepare. If we can afford to prepare for any things, what more to prepare for your coming? The giver of life, the provider, our healer, our everything. Help us, Lord, to prepare for your coming. Tibatsirei soko renyu rataura kuti hatigoni kuprepare kana tichakazvipidza pamusoro. But we should humble ourselves. Inini Mwari kwidziriswa pamusoro isusu tichideredzwa. Tibatsirei mudanana. Makataura mushoko renyu kuti love even those who doesn't love you, your enemies. Mukatidzidzisa kuti sake muchiwanamatira. There's no way, Lord, we can prepare for your coming. Kana tisati takuda vanotitambudza. Zvinhu zvisiri nyore, asi tinoda simba rinobva kudenga. Ndosaka muimba kuti tine nongo, tinoshaya simba, asi mukatisimbisa tinokunda zvese. Mukatizadza neHoly Spirit, we will be able to prepare for your coming, Lord. Kana kuregerera hakuzotiremeri chikonzero Mwari, tinenge tasazuka mweya wenyu mutsvene. Mweya wenyu aumbozara pakazara zvisina kururama. Mumwe mwimbo wakadaro kuti zvinyanyadzwa zvigare pashona Baba, asi zviro zvakanaka. Mweya wenyu wakawatizadza Mwari, sekuimba kwakakuita muimbi. These are very few my hands. Oh Lord, kana mweya wako wazara ndakukwanisa kugadzirira. Handitumwi vakuziregerera zvinoita zvega. Tibatsirei Mwari. Mwana wenyu wataura kuti zviri nyore kuva maKristu, asi tisina kudzikinurwa. Ndosaka tikaimba kuti zvinochema kutonhera. Tiri kuda that redemption. Tiri kuda that redemption. Mazvita nekutaura kuyesu. Munazoropafadza kuvere vakaya. Nekuramba kuchipa mwana wenyu soko rinodhura kudai panguva yakafanira. Nekuti mumashure memupenyu uyu toda kuzoonana nekumusha. Ropafadzai nzeve imwe neimwe yazwa. Titange kubva patanzwa iri shoko kuti Lord, I want to prepare for you. Mese sina kumira zvakanaka. By the time Mwari unosvika, everything will be blessed. Tinokutendai, tinokukudzai pamusana paJesu Kristu muponesi wedu.